imi mune makore 22 iyezve hamusi kushanda here kuHarare? Ndezvekubatanidza ndina kana pandiri kuwana. Mukomana wamuri kuda kuti zvidhoma zvangu zvidye uyu anokugara kupi? Izvezvi ari muno muHarare muno. Ari kushanda here? Anomboita achishanda. Mwana wamai wenyu nababa wenyu? Ndewababa. Mwana wababa asi wamai wenyu? Alright. Imi first name ndiani? Ndonzi Melini kana kuti Kurai. Kurai ani? Nika. Toshandisa seneme yekwamai. Okay, munogara kwasekuru hamusi kugara kwamai wenyu? Apa ndiri kuzviitira handisi kwandiri ba. The views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, rekandigare ndakanda disclaimer tisati taenda kurefu. 1. On this video, I'm not advertising Sekuru Stole. Handisi kushambadza Sekuru Stole. 2. On this video, handisi kushora Sekuru Stole basa ravo nezvavanoita. Aiwa, ndangouya naro kuti ndingokuratidzai zviri kuitika munyika, kuomerwa kwaitwa vanhu kusvika pakuda kuuraya hama. Icho kurombesa kwacho kuriko here? It's a topic for another day. Munondiziva kuti ndini one munhu akajamuka anoexposa ng'anga dzefeki panapa tichitaura tisingatye tisingavhunduke handitika. Saka ndangoti ndikuunzirei phone call conversation iyi iri kunzi yalika. Handisoti yalika zvemashuwa here kana kuti yagadzirwa handizive. Musandibvunze kuti Sekuru Stole ndevechokwadi here kana kuti ndevekunyepa, handizvizive. Until ndaita ma-researches angu, ndadzika mukati, ndawana information yakakwana, ndopandokwanisa kuzokuudzai. But nyaya hombe yandawira nenyaya apa ndeyekuti ZANU-PF yauraya nyika. ZANU-PF yakundikana. ZANU-PF is not doing justice panyaya dzekutonga nyika. 45 years vana havana mabasa kusvika pakuda kuromba kuti auraye hama yake mwana wamai vake. Zvinhu izvi zviri kuitika izvi. Tinogona kuzviramba zvedu, but zviri kuitika. Tinogona kuita kunge tisingazvione, but zviriko. Vari kuenda makuseni, masikati, manheru. Vamwe vari kurara kudzin'anga vachitsvaga pundudzo. Idzo ng'anga dzacho dzawanda dziri kubira vanhu mari. Tichadzitaura zedu nyaya dzacho mumwe musi, but for now ndoda kuti munzwe phone call conversation iyi. Let me know what you think in comment section, kuti munofungei nazvo, munozvionawo sei, kuti munhu azvipira kutotaura kuti ini nangu pfuudzai munin'ina wangu, pfuudzai mukoma wangu, pfuudzai hanzvadzi yangu. Mawani aya. Rega tinzwe kuti conversation iyi yakamira sei uyezve zviri kufamba sei. Nakidzwai. Usakanganwe kusiya comment wotaura kuti ichokwadi here, kunyepa here,
inzara here chii chiri kumboitika. As for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, tikuti bye for now. Rega ndikusiye uchizvinzwira wega ndomene pachi pamhino sefodya uzvionere wega. Handitika ya mune dambudziko rei ramuda kubatsirwa neni? ndikuda mari. Kuda kuromba here? Ya. Okay. Mune makore mangani? Ndine 22. Munosenza basa rei? Apa ndinomboita zvichidhaka boy. Mune mwana here kana kuti mune mukadzi? Handina mwana, sandaroora. Hamusati maroora? Saka pakukurombesako ndinonga ndichida kuita inini, ndinokurombesa ndichida umwe munhu wekupa zvidhoma zvangu kuti zvidye. Unondipa ani? Une munin'ina here mukoma kana kuti hanzvadzi? Ndine munin'ina. Mune munin'ina. Munin'ina wenyu anonzani baba? Lenoni Magejo. Kumusha kwenyu ndekupi? Ndekwamagejo. Kwamurewa. Kwamurewa? Alright. Kwamurewa munogara mubhuku raani? Ramangwende. Kwamangwende. Chikoro? Ndakazodzidza kuHarare kuno. Alright. Saka imi mune makore 22 iyezve hamusi kushanda here kuHarare? Ndezvekubatanidza ndina kana pandiri kuwana. Mukomana wamuri kuda kuti zvidhoma zvangu zvidye uyu anokugara kupi? Izvezvi ari muno muHarare muno. Ari kushanda here? Ya, anomboita chishanda. Mwana wamai wenyu nababa wenyu? Ndewababa. Mwana wababa asi wamai wenyu? Alright. Imimi first name ndiani? Ndonzi Melini kana kuti Kurai. Kurai ani? Nika. Toshandisa seneme yekwamai. Okay, munogara kwasekuru hamusi kugara kwamai wenyu? Apa ndiri kuzviitira handisi kwandiri ba. Zvakanaka ibaba, mashoko enyu ndayanzwa. Zvomunoita imimi munofanira kutsvaga kamonaki kenyu nejira dzvuku 1 mita nebanga, then nezita remunin'ina wenyu munoda kuti muuraye mouya kunotogadzirirana. Alright. Ko pana munin'ina apa ndikaisa mukoma? Mukoma muri kuda kuisa mukoma mwana wamai wenyu nababa wenyu? Wababa. Mwana wababa futi mukoma yeyo anonzani? Anonzi Webesta. Webesta ani? Magejo. Webesta Magejo? Anobva kwaMurewa? Murewa iyoyo ndokwatori. Kwamangwende? Chikoro cheikoko kwaMurewa kwamangwende chinonzani? Aiwa, isati chagara kwamangwende, takachinja takugara paCornerstone. Apa paCornerstone pamavillage apa nomira mabhazi panorimwa apa? Right, ipapo ndopatakugara. Alright. Kuvillage 27. Pavillage 27 Cornerstone mutoko? Alright baba. Aiwa, very good, ndatenda. Manheru tozotaura toona kuti mishonga yedu tinenge tagadzira sei. Mukoma uyu ane wana wangani? Asati ane mwana. Anorora. Asati aroora. Zvakanaka baba. Saka pangadiwa mari? Zvakuda manheru ndakuronga matare mangu ndambotanga ndataura nechidhoma changu. Alright, sekuru, hakungondirerutsiro kozvizvaizvo handina. Zvakanaka. Alright, totaura.